Right, makadiko muri Zimbabwe kumatimana enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 radio driver. So, mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemu ya zviri pamwe chete. Tadzoka zvakare madzibaba nyasha dzashe vari pano. Pane nyaya yavauya nayo. Saka so madzibaba vari kuti tisati tichangowakwazisa then tabva kuwakwazisa madzibaba vari kuti vachatanga nemunamato. Right, madzibaba makadi tinani baba makadiyo tinofara edu munhu waMwari. Right, aiwa makasununguka yenyu munhu waMwari tisati tapinda muchirongwa chedu mombotipa munamato. Ehe. Aiwa tinotenda vana veZimbabwe kuvapa chimwe chete chemuteuro watichateura takadzikamisa hana dzedu kubva kumukumbiriri kuvana venyika yeZimbabwe nyasha dzashe chikomichi. Tichakupai vhesi rimwe chete riri kuna zvirevo 3. Munhu ngaatye Jehovha avimbe naye amuteerere. Idzidziso yekuuya kwezwi panyama yanyasha dzashe. Ndinotenda nedzidziso iri pana zvirevo 3. Mwanakomana wangu usakangana kudzidzisa kwangu. Kureva nhasi uno vana vaMwari ndinotenda nyasha dzababa dzaita kuti ndizodudza izwi rekutumwa kwangu kubva muna 1994. Inzira yandinofara nokupupura mwakana mazuva hongu kutonhorwa kushaya chokupfeka pekugara zvingavepo, asi ndakatambira chinhu chinonzi nyasha muupenyu hwangu ndikasarudza kusiya mhuri yangu kuti ndinamati ndiri mumakomo ose andinofara ndichiyeuka nezvipo zvandaitambira pamhinduro yemuteuro. Hama vadikanwi, pandinonamata handisi kunamatira mhuri yangu chete, ndiri kunamatira iwewe neni. Kana Mwari vadzika patiri ngazviratidzike zvionekwe nenyika yose nevakuru vemadzimambo vave nechidadiso nenyika dzavo nemaguta avachagara. Kubva munyasha dzababa dzandatumwa nadzo kubva pamiteuro ndipo pandicharayira mazwi eurapi panyika yevana venyika yeZimbabwe nepasi rose neutungamiriri hwebasa raMwari hwemavambo ekuguta kwenyika kwevana vose kwevakaremara zvirema namapofu kunova ndiko kududzwa kwekufamba kwavo nekuona kwavo. Izvo zvinoshamisa hama vadikanwi, asi Mwari mupenyu anorarama mandiri akandipa simba kuti ndisvike panguva ino yekuti ndizova nedudziro nemhinduro yakadaro kwamuri vana vose vemunyika yeZimbabwe nevane mitauro yakasiyana asi tichiva nechiraramo nekutenda kumwe chete. Hama vadikanwi, ndauya kuti ndikubatsirei kuna nhamo namatambudziko ose akashonga pakati pemwanakomana nemwanasikana, vakuru navadiki, vanasekuru vedu nanaambuya, zvirema nemapofu, tine nherera vakarasikirwa. Aiwa havasisina vatariri. Nhasi uno mutariri wavo ndauya kwavari, ndauya kuparadza Sodhoma neGomora. Nhasi uno vana vaMwari patichanamata ngatirangarirei nekuzorodza ndangariro dzose dzanga dzakashonga mahana dzedu, tichiva nezvitsva zvatinofunga kubva kuhama dzedu, kuvarandakadzi vedu, tive nezvitsva zvatichava nazvo kumhuri yedu, nekuti munamato uyu hausi munamato wokuti nyama ine zvainoziva, asi izwi Mweya Mutsvene rinotuma zvakachenjera panyama yakashoreka. Asi kune avo vari muguta reZimbabwe reHarare, vari mhiri yemakungwa neavo vari kumaguta akasiyana, hama vadikanwi, ndiri pano pastudio pano paT1 ndinofara zvikuru nekundibatsira kwavakaindiita varume avo. Tisati taenda pamunamato ndinotenda nokukwazisa chipo chezvakanaka zvandakasiya zvandava kumugovera nyika yose ichiona ichiziva 5,000 square meters
dzezvaachaita uri muzinda wevechidiki waachasumudzira kuti studio izova nembiri yemabasa akanaka asina ufeve, nekuti nguva yemiteuro yandaakunoteura mavadikanwe ndaakunodzima ufeve, ndaakunodzima zvese zviri kutukwa pasi pezuva naT1 nebasa raakapiwa nababa. Ndinoti kubva panguva ino ndo paakutanga kuchironga nzvimbo yaachange achirarama iye nemhuri yake pamwe chete nevaanoshanda navo. Mwari wamasimba ngaaropafadze iye pamwe chete nevaanoshanda navo, nemi mose muri munyika yeZimbabwe neavo vari kunyika dziri kure vakaenda nemabasa akasiyana, asi tichinamatira chimwe chete, tichishandira chimwe chete. Ngatichinamatirai nyika yedu tiri muchitenderano chitsva chesungano yevana venyika yeAfrica nepasi rose, inova ndio chitenderano chitsva chevapostori International Apostolic Church. Ndiyo yababa Ambrose Nyasha Dzashe Chikomichi vanobva kwaGutu kwaMupandawana, vanofara kuva nemi kubva pamuteuro wandaa kunoteura ndichinopedzisa nhau yandauya nayo pamberi penyu hama vadikanu, nemibvunzo miviri yandinoda vanhu vaviri bedzi munyika yeZimbabwe nepasi rose, mwanasikana nemwanakomana. Vakandipindura izvozvo bedzi, nyika yedu yanaka kubva nhasi nekusingaperi. Ameni. Mwari ndinouya kwamuri panguva dzamadekwani ano, muri Mwari vanoshamisa. Panguva zhinji ndichifamba panyika kwaisava kuziva kuti ndimi makashonga paropa nepanyama dzevanakomana nevanasikana kuti tizosangana kumasango tichidzeya upenyu hunorwadza nerunofadza nekusumudzirana mumagariro nemararamiro. Zvino ndinouya kwamuri baba vangu, ndaringe mabvezuva kune mhinduro nemavambo eupenyu. Wani nani anorarama pasi pezuva. Naizvozvo chiuyai imi mutumwa wekutanga nokupedzisira, ngirozi inoyera inoshonga kuropa nenyama, ngirozi Gabriel chishonga pakati penguva ino kuvanakomana nevanasikana venyika ino, tichivapa chimwe chete baba parwendo rweupenyu rwokuvaka iyi nyika izova nyika ichapupurwa kubva nhasi baba wamasimba ose, nokutambirwa kwainoitwa nevose vari mumaguta nenyika dziri kure vachiuya kuzoona zvishongo zvegore zviyevedzo pasi pezuva zvakaiswa ari mavambo nezivo yepasi chigare. Ndasvitsa izwi rangu kwamuri mwana wenyu kukumbira iye mavambo nemagumo ese ngaachipupurwa kubva panguva ino, zizova nhoroondo mukati meupenyu. Wani nani anorarama achikudza baba naamai vake vedzinza reyo kwake, achisumudza mufaro wemhuri yeyo kwake. Baba, ini ndinonamata nguva nemisi, ndichinamata ndichikumbira kumhuri vekwangu kuti vasunungurwe pamwe chete nemhuri yenyika ino nevakuru venyika vanochengetedza nyika ino kubva kumusoro kusvika kune wekupedzisira nemagariro ava nezviumbwa zvavo. Ndinovatenda nokuvachingamidza mubasa romweya kuti vapiwe njere nesimba rimwe chete rekubatana, kunyangwe nebasa rose rizova rinodiwa nemhinduro pakuchengetedza vana vanochera zvicherwa zvenyika ino, semhinduro yamakandipa baba kuti ndizodudza kuropa revatema, kuti pasazove neutsinye nekurwadzisana pamusoro payo nyika. Baba vekumusoro kudenga, ndimi muvambi nomukwanisi murwendo rweupenyu. Kubva panguva ino baba, ndinosiya mazwi embiri yenyu ionekwe kuna ani nani anorwadziwa baba panguva ino. Kuvira kwaro zuva ngakuve kuvira kwematambudziko mukati menyika yeZimbabwe nepasi rose. Chive chipemberero chenyasha kubva panguva ino nokusingaperi. Amen. Aiwa, tinotenda madzibaba, tinotenda zvikuru nemunamato nemashoko akanaka. So tichikuchingamidzai madzibaba muchisvika muchiuya. So tingade kuziva isusu kuti nhasi mauya makatitakurira chii madzibaba? Aiwa, tinotenda nemubvunzo wakanaka. Nhasi uno ndauya ndakakutakurirei utekwa-tekwa
webasa rababa vangu kubva ndichitumwa kusvika nhasi uno. Ndichaita ndichidimbura nekuti nhau ihuru. Chekutanga munyika yekwedu mune kutukwa kwevanasikana vachiita mabasa anosoresa. Pamuteuro wandatonoteura baba ndaona vana vechisikana vachidzokera mudzimba dzavo vachitanga kuvaka misha yavo. Imhinduro yababa yavakandipa mwedzi wakapera kuti kunyangwe nevana vari kumhiri yemakungu vakambunyikidzwa nevari mumajere. Pamuteuro watateura nekubatana kwedu nekundichingamidza kuva muRufaro Stadium tichiita muteuro wokutanga nokupedzisira murwendo rweupenyu rwezvirema namapofu zvanga zvichinetsa kuti ndorarama sei nemwana wandakazvara akapetana makumbo nemaoko asingaoni. Uya musi wa8 mwedzi watiri kubata 06 tichange tiri muRufaro Stadium tichiita muteuro wevana vese vevechidiki nevakaremara zvirema namapofu. Kureva nhasi hama vadikanwa ndinoti musi wa1 ndichabatsira wose ane matambudziko akasiyana siyana. Usataura dambudziko rako, fona chete uya paplatform wotaura dambudziko rako ndokupa mhinduro. Ndichange ndiri pastudio musi wa1 kubva na9 kusvika na4 o'clock nemadhiringi chaiyo chaiyo. Tiri kutoachemera kuti atouya musi uyu nekuti zvakaoma. Right, madzibaba, muRufaro makamira sei? Mati muRufaro Stadium tinenge tirimo musi wani? Musi wa8 06 mwedzi wakatiri kubata. Alright, saka ndo panenge ndikuda kunzwa ipapa kuti zvakamira sei. Imhuri yese yeZimbabwe here inenge iri kuuya muRufaro? Ndinotenda mambo. Musi wa8 mwedzi watiri kubata. Right. Mukuru wedu wenyika ndinomukoka achikokwa namadzibaba nyasha dzashe nevese vegender and culture vanobata madepartment ose eruchengetezo rwenyika. Ndinoakoka kune vechidiki vose vachiuya kuzoona basa rababa matangira tichariita rechitenderano chitsva chevapostori. Ichazorodza nhamo namatambudziko evakuru venyika ino vanova ndivo vari kutungamira nhasi nevachatungamirira nokusingaperi. Nekuti mwana wavo ndivo. Ndiyo mhinduro yangu. Alright. Saka muRufaro Stadium umu ndanzwa mataura, pane pamataura apa kuti musi wa1 mati musi wa1 ndo pamunenge muri kubatsira vane matambudziko akasiyana siyana ndizvo? Hongu ndiri paPenalonga pandichange ndiri pakanzela ndingati tiri papolice. Papolice station kune kunonzi kuItsvingwe pane Soweri ripo. Ndio patichange tichinamata tiri tichibatsira wose ane matambudziko kuno kumaNicaland nevose vachange vachiuya musi uyu. Alright, saka musi uyu wanotouya kana wakatoremara munokwanisa kuwabatsira, wasingaoni munokwanisa kutowaonesa musi iwoyo? Basa rababa ndiko kuitwa kwaro. Alright. Aiwa, ndinotenda madzibaba. Saka pane pamakambotaura mukati mune tsvimbo yenyika imimi yakabata zvinhu zvese izvi kuti zvisafambe. Saka musi wa8 patiri kuenda kustadium ndo pamunenge muinayo here tsvimbo? Tsvimbo inenge iripo ichizviratidza mabasa ayo. Hongu. Aiwa, tinotenda madzibaba. Right, pane here mamwe mashoko amuinawo amuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva? Ndinotenda zvikuru nokubvunza kwenyu. Ini muzodziwa waMwari. Nguva yose ndichinamata kugara kwose kwandaakuita musango. Ndaakutosundaidzwa kuti nguva yakakwanira kare. Asi handisisina anonditambira kuti ndisvike kune vabereki vangu kunova kwaGutu kwaMupandawana kwanda kunotaurira mhuri yekwangu kuti nditambirei. Mangwana ndichange ndiri munzira kuuya kwaGutu kwaMupandawana. Zvakaoma zvakapfava sei ndichange ndiri kwaGutu kwaMupandawana
chinova chiratidzo chokutanga ndichisvika munzvimbo yekwaGutu pamuchazivisa ruzhinji rweZimbabwe kuti baba vati vakuenda kumusha kuti vachinoratidza kuti basa retsvimbo rakamira sei. Konku baba. Aiwa, tinotenda zvikuru. Aiwa, zvatinenge taakuita isisu ndezvekuti mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa. Mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa. Saka matambudziko edu aya ndo pamurubva masunungura futi nenhingirikini yedu yaya. Needzi yamakati makasiya masungirira. Ndizo chaizvo. Alright. Zvakutosunungura. Inini ndakuenda kumusha kwaGutu kwaMupandawana. Ndokwa ndichange ndichiitira basa. Okay. Ndiri pamusha. Alright. Kwamusha vanhu pamabhugu. Apa tinenge tiri kumirira musi wa 8 Vongo. kuti tiende kurufaro. Ndinotenda. Alright. Panenge ndoda kunzwisisa madzibaba ndepekuti kurufaro anditi kuti kuendwe mhuri yeZimbabwe inenge yanyatsa kuziviswa zvakakwana nekupresident asingori munhu wekungoti munongomuudza asi kuti amangwana tiri kudai kustadium, kurufaro stadium. Munotifambisa sei apa kuti president ange aripo achiona chiitiko ichi? Ko zvinoshamisa kuti baba tingoti baba uyai kudare here vana taungana. Zvingashamisa. Inini kwandiri hazvindishamisi kuti shumba. Aiwa. Vana taungana kana tichaungana sekutotaura kwatiri kutotaura shumba. Isu musi wa8 takutotanga kugadzirisa nyika. Kubva muchitenderano chitsva chevapostori. Vari madzibaba venguvo chena vakasunungura nyika vane mhinduro kuvana vose murufaro stadium musi wa8/06 ruzhinji rwose mupatapata kana iri tsaona tinoita mupatapata 1 kwei itsaona toda kudzimura tsaona yekuchema kwevana muZimbabwe. Tinotenda. Aiwa, tinotenda. Saka kune wamwe wanenge vari kure vanotakurwa nei kuti vange vachiuya pachiitiko ichi? Zvanaka. Basa rababa rakabatwa kare. Mafoni iwaya munenge muchingondiona sezvamuri kutoita izvozvi. Ini ndo mararamiro amuchangoita muchingondiona saizvozvi hamuchandioni pose zvimusangano izvi. Ndakupunza zvo. Alright. Pane pamakambotaura mukati ndimi mune mari yenyika imimi. Mune 15 billion yakashayikwa yenyika iyaya. Saka ndaida kunzwisisa madzibaba kuti patiri kuenda kurufaroko munenge muinayo here kana kuti zvinofamba sei kuti mari inge ichibuda? Tichagara pasi nevakomana. Tokupai urongwa hwacho musi wemurufaro. Kuti tozviita sei? Toita kura here kana kuti vambonoiona pairi kubuda. Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka ngatitarisei madzibaba, wanhu wakatadza kuzouya kurufaro stadium munoita sei? Aiwa. Ichi chirangano chevana vechitenderano chitsva. Hazvina mhosva. Iwewo hauna matambudziko. Ini handirwadziwi. Ndakatoti ndivara nechandogara. Kunyange ukasandibatsira nhasi. Asi ndinoziva kuti Mwari vachafemera pane mumwe kana ndisini wavakatuma. Asi kana ndirini tichafamba tiri mukunzwanana nenyasha dzaMwari dziri pakati pedu. Aiwa, tinotenda madzibaba. Saka tichazosvikawo pamunenge muri kushandira pamataura paPenalonga tomboonawo kuti basa racho munenge muchiribatawo sei, nekuti isiso kugara kwedu kutori nevamwe vatori nematambudziko wanenge wachitoti mana dai tawanawo vanhu vanotibatsira. Saka tichambokuunzira ivo vamwe wamunombokwanisawo kubatsira mhuri yeZimbabwe ichiona. Kwete baba vangu. Ndakatumwa handina kuunzirwa mhuka dzese pasi pezuva. Ndakatowana dziripo ndikadzigadzira dzikavepo kare. Saka nhasi uno ndiri kupfuurira mberi nebasa rababa. Igadheni yakatorimwa kare. Saka uya uratidze vana venyika mukati menzvimbo yePenalonga yaMambo Mutaza kuti Mwari vanozviratidza voga ivo pachavo. Tichibva ikoko unongouya nemuchini yako chete. Wouya womisa zvinhu zvako uri pakirawa ipapo. Tichisunga ipapo takananga kwaGutu. Handichatomiri nekuti ndiyakuonekana nesango ndichiratidza chiratidzo chokupedzisira kubva munzvimbo yePenalonga. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa kuti musi wa1
madzibaba vanenge vachirapa vari paPenalonga. Saka so tichaenda ipapo tombondotorawo tichiona zvavanenge vachiita kuitira kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva. Musi wa8 wataura zvikanzi ruzhinji rwese rweZimbabwe tinenge tiri muground pamwe chete napresident vanenge varimo. Saka pandofunga pane chiitiko chihombe chichaitika musi iwoyo. Saka musi wa1 tichandoona zvavanenge vachiita vari paPenalonga vachiporesa. Vataura kuti tinenge tichiporesa kana vakaremara chaivo vasingafambi nevasingaoni. Saka tinodayira mhuri yeZimbabwe kuti muchaona zvichange zvichiitika muchiona madzibaba nyasha kuti vakatumwa sei naMwari. Mune chimwe chekutaura madzibaba? Chekutanga chekupedzisira chekutaura kwandiri kuruzhinji rwenyika. Ndinotenda kune madzimambo enyika ino vakanditambira kuti ndinamate ndiri mumatunhu avo. Ndinozvitenda zvikuru nekuti handina dambudziko randakaona ndiri mumakomo ose andakatenderwa nevakuru venzvimbo. Aiwa, ndinotenda vose vana mambo Negomo, mambo Chiweshe, ana mambo Bushu, ana mambo Njelele, Chireya, ana Gumunyu, ana Nembudziya. Ndinokutenda zvikuru nemadhiei ose enyika yeZimbabwe kundinzwisisa kwamakaita. Inyasha huru dzandinochemera mwakane mazuva kuti musangane nadzo, musazosangana nerufu kana matambudziko anga akashonga mukati meupenyu hwenyu. Vakuru vangu ndakakukumbirirai nguva yose, ndiro rutendo rwose. Saka nyasha dzaamatiri nokusingaperi kubva panguva ino, kubva kuleadership ndiyo rutendo rwangu. Kumajuniors, mayouth enyika ino vose vari kunamata nevari kunamatira vari kunze kwenyika, ndinokutendai nekunamata nemhinduro yababa yavatipa kuti musi wa8 kunyange tikasasangana parufaro, inzira dzakawanda dzinoita kuti zuva iri rive rinokosheswa, kuti tizova tinotaura tiri paplatform imwe chete ye1 network inodudza NDS1, National Defense Strategy 1. Aiwa, tinotenda.